Nelson Chamisa also reveal his deepest secret. He is one of the guys vanoita environmental protection. Kunyange muchiona vamwe vanhu vachiita environmental degradation vachiluta maminerals vachiita zvavangaita, Nelson Chamisa muzara nhasi abuda achiexposa ataura achiti ndakasiyana nevakomana ivavo. Sanapenda mashoko anobuda nyora panapa nepicture rapostera muri kuona iri uribva subscribe like turn on the bell icon. Ari kuti Nelson Chamisa munguva yamuziva kuti people havasi kufara nemachiriro ari kuitwa maminerals enyika yedu vachiziva kuti hapana kana sende ravari kuwana. Anonyora achiti big on environmental protection. I am big on environment and the green agenda. I wish to imprint a green legacy in my lifetime. I'm a green champion. I love nature. I love plants. I love trees. I love animals. I love people. I love Zimbabwe. Zimbabwe is beautiful. Zimbabwe still has some nice all year round perennial rivers. We must preserve our God-given natural resources. Any careless, mindless, and heartless riverbed mining or decimation of our beautiful mountains must be checked and stopped over at #green clean, #green Zimbabwe and green policies. Tomashwa muziro panapana advocacy aiwa vakomana vese vari kuuya vachiita mariver being mining kana vakomana vese vari kuita environmental degradation, vakomana ivavo were going against them. Tinoti pasina avo hatitombodi kuvaona. Watinoona kuti ari kuuya achitaura mashoko echange amoziva kuti nyika yatoona kuti vakomana kana pane vakamboona headline atikamboburitsa nezuro tichiona vana mudhan'uve mamaini avo ari mukwekwe uko kunoonekwa kuti kune vanhu vakatofiramo nekuda kwenhau dzekungoparadza land idzi. Semashoko ari kubuda takona Nelson Chamisa achienda against achiti pasina avo. Tunze mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Abvina kome section medu, so subscribe or like and turn on the bell icon.